muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Zvakangooma azvo veduwe, asi uyai nadzo dzacho tinenge tichitodzidza kana neniwo ndakatodzidza kutoti vanhu ndo zvavatori. Sometimes you don't need to share your vision because anenge achikufarira asingakufarire unenge usingazivi. Saka you can bring your stories tirambe tichidzidza kuita zvinhu takanyarara. Pane imwe message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu through Facebook. Hanzi, hello mukoma, my real account don't share please. Ndauya pano ndine confession yandiinayo, moyo unorwadza but kuparadza ndakatoparadza, ndava kungozvisirawo kuna Mwari. I hope kuti ngena hakuna uye ndinongogara ndichinamata. Ndakazotendeuka and I hope kuti Mwari vakandiregerera. Izvo ndo zvandakaita. Ndaiva ndiine best friend yangu uyo akazosiya basa, ndikatomushora ndikatombodanana nemukadzi wake in secret. Zvakaitika taitoshanda zvakanaka mupurazi. Saka papurazi iye ainge ari responsible for matractor, ainge achitodzidziswa kuita mechanics nemurungu. Inini ndini ndainge ndichidhila nemagredha, anything that has to do ne-equipment, heavy machinery yepapurazi. Saka tainge takawirirana nefriend yangu nevakadzi vedu, taitotamba round kuti iye ndiye ainge achazotanga aenda kumba, but akazoti iwewe chiinda. Saka takati tava kuda kunotamba round ndokubva achizotongotiza mukadzi, aona kuti ainge aine kamari kake kakanaka, ndokubva achizototanga kuita zvekuhodha matime achitengesa. Zvaaita ainge achienda kuJoburg, then obva achizouya kwatainge tichigara muLimpopo nematai, then obva achizomatengesa. Saka ndakatotanga kutoseka ndichitomushora. Saka mukadzi wake ndakazomupfimba ndokubva atondibvuma because ainge ava kutoona sekunge pasina future. Ndikamuudza kuti asatevera murume wake. Zvadaro takadanana, tichidanana kudaro ndo patakazongonzwa zvichinzi mvesi wangu ainge akatotenga motikari. Ndikati motikari seizve chichakaitika? Mukoma ndakangoziva, ndati ndaziva apo paainge akavhura business rake, ndikabva ndachizomukumbira kuti unge achizopota achindipawo mapiece job. Saka weekend ndaitoenda ndichinoitawo mapiece job. Ndakazobata metsi dzose dzekuti paiti kana pakauya truck iroro vairibvisa matai manyowani kana riri truck remurungu, because varungu vanongogara vachida kuita zvinhu zvinenge zviri legit. Saka vashandi vanenge vachitengesa matai aya vobva vaisa matai anenge ari ekudhara. Saka ndo zvavainge vachiita, ndo zvainge zvava kutomuraramisa. Ndakangoenda kumapurisa neinformation iyoyo, ndikatotora mapicture ematrack mamwe ako aiti pamaweekends kana ndiriko kana akasvikawo, then obva achizotanga kubvisa matai, achisa matai ekudhara ozomatengesera vamwewo kana kumaendesa kuZimbabwe matai iwawo. Ainge achitoti ari kuda kutovhura zishopu rakakura muHarare achita zvekutengesa maOG matai. Ava kutotaura zvekuti ndakaona mamwe matai paAlibaba awo ainge achida kuti ange achizotenga straight from China. Ndikati munhu uyu achatopfuma apa ari kundiita mushandi wake. Zvandakazoita mukoma ndezvekudai, ndakabva ndachizoona kuti zvekumapurisa hazvishandi. Ndakazotora mafone numbers rimwe track rainge riine trailer rainge riine mafone numbers akanyorwa patende. Ndikabva ndachizotora video ndokubva ndachizofonera kuma offices. Foni yakadavirwa nekamwe kamurungu kamukadzi, vakati thank you very much, ndokubva vandipa ma WhatsApp numbers avo, ndikavatumidzira mavideo ndikati ndo zviri kuitwa izvi, pari kutoitwa crime yakaipa and chenjerai kuti track renyu richatanga kutakuriswa madrugs because munhu uyu anoita zvekuhodha madrugs kubva kumaNigerian achiendeswa kuHarare. Saka track renyu rinokwanisa kuti kana richienda kuna Namesina rototakuriswa madrugs. Akasungwa muchinda iyeye, kambani yakatovhara kutotaura kudai.
Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Utsinye chaiwo wavakaita, asi ngatitauri nezvayo nyaya iyi mucomment section. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashi, zvakangonaka kuti unge uchibuda pachena nekuti unokwanisa kuwana help. Tiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kutibatsira vanoita zvechivanhu, but dambudziko riripo nderekuti hatina mari. Tiri kutongotamburawo. Kana ndiri seni mukoma, ndiri kurarama ndiri munomu munyika yeSouth Africa, ndava nemakore akawanda kubva zvandakauya kunoku handisati ndakambodzokera kuZimbabwe. Ndinongoti kana ndikafambidzana nemukadzi, pandinenge ndichifambidzana nemukadzi ndinenge ndichibata mari, but mari yacho inenge ichingoperera paari. Ende zvinotoratidza kutoti mweya wengozi, because vakadzi vandinongofambidzana navo vanenge vari mandevele chete, ende vose vakadzi vandakagara navo kubva zvandakauya kunoku kuSouth Africa. Ndingangoti kubva ndichiri kuHarare, because pandainge ndiri kuHarare ndaiva neumwe mukadzi mundevele uyo wandainge ndichifambidzana naye. Ndakamutengera mombe dzakawanda mukadzi iyeye, ndokubva achizongonditiza apa. Mombe idzi taitofamba tichitodzitenga, taitoenda kana kunana Mutoko, mwana Masvingo, achidziendesa kumusha kwavo. Nezvandainge ndichizviitira handizivi, ndokubva ndachizobuda munyika ndikauya kunoku. Saka kuno vakadzi vose vandagara navo ndinosangana navo vari pazero. By the time patinozorambana ndinenge ndatomuvhurira business kwavo kuBulawayo ikoko, ndatomuvakirawo chimba kumaruzevha kwaanobva. Saka mweya wengozi uri kutonditeverera. Handikwanisi kuti ndinge ndichiunganidza mari, handina anokwanisa kundibatsira nekuti ndikafamba ndinenge ndichingonzi nyaya iyi inoperera kuchivanhu. But dambudziko riripo imari, because vacho vanoita zvechivanhu vanenge vachida zvekare mari. Nyaya yangu mukoma yakatangira pana baba vangu, but ndichakuudzai wo mhosvawo dzandakapara nevamwe vangu. Takabhadharwa $100 makore acho iwawo, apo pazvakanzi kwainge kuchifanira kuti kunge kuchizoitwa referendum muZimbabwe kana muchiri kuirangarira. Saka takapiwa $100 semayouth kuti tinge tichizofamba tichirova vanhu avo vainge vari manoise makers. Ndo zvatainge takaudzwa. Ende makore acho iwawo mukoma, uye zvekare nemweya wengozi wainge wagara urimo mudzinza. Ngozi yemandevele akaurawa nababa vangu vainge vari musoja. Saka yaikonzeresa ende inokonzeresa kuti ndinge ndichiva munhu ari violent. Ende kana kuri kunzi ndikabatwa nemweya iwoyo, handioni chinonzi munhu kana upenyu hwemunhu mumaso mangu hunenge husisina kukosha. Unenge watongofanana nemhuka kwandiri, imbwa chaiyo yekuti kana ndikasimudza dombo ndikakurova nedombo iroro unokwanisa kana kutongofirapo paspot. Saka ndakatemererwa zvekare mangoromera nasekuru. Sekuru ava vainge vari munin'ina wasekuru nyakubereka baba vangu. Saka vakazonditemerera nyora. Ndaiti kana ndikaendeswa kumusha for a holiday, vaifamba neni musango vachindiratidza mishonga yakasiyana siyana. Saka vakazonditemerera nyora ndine mangoromera. Saka ndaitozivikanwa kuchikoro uye zvikari nemunharaunda. Ndainge ndichinzi dread, ende vanhu vazhinji vaitonditya. Saka ndakazongotorwawo nevamwe vakuru vemusangano during nguva iyoyo yereferendum. Ndikanzi ndinge ndichifamba nevamwe, taifamba nechitraki tichirova vanhu. Saka pakuzonorova vanhu apa mukoma pakazonoitika mistake. Of course handina hangu, handisirini hangu ndakauraya, but tainge takawanda. Tikasangana neumwe mudhara ainge aine bag. Saka takatombomudarika mudhara uyu. Driver ndopa akazongomisa traki rake akadongorera kwatainge tiri kumashure. Akati vakomana sechai mudhara uyo. Saka akabva achizotanga kutiza. Saka mudhara iyeye
akati achimhanya ndobva achizoona kuti chibhegi chake chainge chichimuremera, ndipo paakabva achizochirasa chibhegi ndobva tachizoona kuti mainge muine zvimaposta zvainge zvirimo zvainge zvichikurudzira vanhu kuti vasatya kana musi wekuvhota vachivhotera referendum vaifanira kuti vange vachivhota vachiziva kuti vhoti iyoyo yainge ichazobetsera vana vavo mune ramangwana. Takabva tati uyu munhu anofanira kuti ange achifa uyu, ndopatakatanga kumumhanyisa. Mistake yaakaita mudhara uyu ndeyekuti akatiza akananga musango. Dai akaramba achimhanya ari muroad because ainge ava kutoda kutosvika kwainge kuine dzimba ende vanhu vainge vachifamba. Ndiwo makore aya nekuti zvinhu zvainge zvakaoma, saka vanhu vaitoita sekunge vacharara vari pazvimusika zvavo. Angadai akapona mudhara iyeye, but akabva achizonopinda musango. Takamutevera mukoma, tichimutevera kudaro pane umwe uyo watainge tiinaye wandichati Jose akazongonhonga dombo ndokubva amutema. Paakamutema takangonzwa kurira kuti ka, ndokubva adonha. Mudhara iyeye ainge atotsemuka bhonzo rekumusana uku. Patakasvika tikawana paainge ari, ainge asingachanyatsokugona kufema zvakanaka. Aifema achita zvekuti uchitoona kutoti munhu uyu atova padhuze nekufa. Ziso rainge rakabuda zvekare nerurimi, ainge avhunika spinal cord yake. Saka vamwe vandainge ndiinavo nekuda kwekudhakwa nembanje dzatainge tichiputa vakatanga kumukika. Ndakangomukikawo ka1 because panguva yacho iyoyo mukoma zvinhu zvainge zvisitorina kutomira zvakanaka, especially kunesu taipiwa mari kuti tinge tichirova vanhu. Taitoita sekunge tainge takatogarwa nemamwe mazishavi, plus taitoita sekunge vanhu vacho vaitosarudzwa umwe noumwe anenge atori nengozi yeumhondi yainge yatogara iri mumhuri. Saka mweya iyaiya inenge ichida kuti murambe muchingodeura ropa so that ngozi dzemudzinza rekwenyu dzisafa dzakapera. Vazhinji vacho vanorova vanhu, kana mukada kutrace history, vanenge vachibva kumhuri kunenge kuine mweya yengozi. Saka hamutombofi makavagona kana vakatobatwa nemashavi acho iwawo engozi dzinenge dzatova mhuka. Saka ndakangokavawo ka1 ndikatya kuti vamwe vangu vaikwanisa kuzondipandukira voti kasi wava soft here dread. Saka ndakangomukika ka1 ndokubvapo pavainge vari vachimurova ndokubva ndachizobatidza mbanje dzangu ndikaita sekunge ndainge ndichiita wet ndakamira kure navo ndichiitira kuti ange achizofa ndisina kutarisana naye. Vakazoti rafa iri, ndokubva tachizodzokera kwayatainge tasiya rori. Saka mweya uyu wengozi hauna kutanga neni, handisirini ndakaunza mweya wengozi mudzinza. Ndava kukuudzai nyaya yababa vangu. Zvose izvi mukoma zvakatanga nababa. Chinondirwadza ndechekuti I am very intelligent mukoma. Ndingadai ndakatoita kana pilot, that was my dream, kana kuchikoro ndaigona, but baba vakagara vatukanya nechekare. Baba vangu vainge vari musoja. He was then put into a special army unit iyo yakatumidzirwa kumaTebeleland. I'm sure kuti vazhinji venyu vamatoibata nyaya yacho. Saka vakaendako vachinzi vari kufanira kuti vange vachienda ikoko vachinonobata madissidents vainge vaine zvombo, vainge vava kuda kurwisa hurumende. Izvi zvakaitika ini ndainge ndisati ndatombozvarwa, but baba vangu vaiva munhu wekuti vaingogara vakanyarara ende vaiva nenguva dzekuti vaipota vachivhunduka zvazvekuti kunyangwe vakarara mubedroom taitozviziva kuti iko zvinozvi baba vamuka, because vaimuka vachiridza mhere votanga kurova madziro. Zvaityisa mukoma. Vaikwanisa kungobatidza moto vachida kuzvipisiramo mubedroom. Saka pamba taitogara takawandisa mechisi. Kunyangwe baba vangu vainge vachiputa nezvimagunlighter
taigara takatozviwandisa because vaitaka kupopota vachiti ndoda kuipisa imba inoi, plus vaiti kuna amai uri kundihurira, even though vainge vasina kumbogara vakabata amai vachihura. Saka he was a disturbed man, my father. Vaitotyisa kutogara navo. Before my father passed away, ndopa vakazotanga kutaura vachiti vainge vachida kuti pange pachitsvakwa n'anga. Saka kwakabva kwachizonotorwa imwe n'anga yakabva kwaMutoko, ndokubva tachizogara pasi sedzinza. But kubva ipapo hapana kuzova neunity mufamily because baba vangu vakati vataura nyaya yavo vachida kubetserwa nehama. Saka dzimwe hama dzakabva dzachizoti isu tava kunamata, zvose zvamuri kutaura munokwanisa kuzozviita nemhuri yenyu. Saka mubatsiri akati handikwanisi kuti ndinge ndichidhila nemurume uyu ari one, mose munofanira kuti munge muchizovapo. Ivo veukama, vana tete, vana bamukuru vainge vachiti havachaite izvozvo ende vava kunamata, hakuna chinhu chinonzi ngozi. Saka baba vakataura ivo vachiti pavainge variko kumaTebeleland vakasvika pane umwe musha vakawana zvombo. Vawana zvombo zvainge zviripo, vakabva vachizonzi vange vachita round up all of the family members, vainge vari 14. Vanhu ivavo vakanzi vange vachipinda mune imwe imba yainge iri kitchen yehuswa, vakanzi vange vachipindamo imomo. Murume wacho, vabereki vake nevakadzi vake vaviri nevana vake vose vakanzi vange vachipindamo imomo. Saka vava kubvapo ipapo, baba vangu hanzi ndipo pavakabva vachizonzi iwe chienda unopisa imba iyo. Saka baba vangu vakabva vachizoenda vakabva vachizopisa imba. Vamwe vavo vainge vakamira kunze kwemusha. Baba vangu vakanzi vange vachigadha vanhu vavainge vava kupiseramo mumba. Saka ainge achizama kubuda, baba vangu vaingonzi open fire, vobva vatanga kupfuura munhu uyo anenge aburitsa, ungava uri musoro, gumbo kana ruoko, achida kubuda. Baba vangu ivo pavakataura vakati havazivi kuti vakaridza pfuti rungani uye zvekare vakashandisa mabara mangani. Kubva zuva iroro vanoti ndopa vakatanga kusangana nemaproblems uye zvekare nekupota vachinzwa mavoisi evanhu avo vainge vakauraya. Saka baba vangu vakati vataura nyaya iyi pamberi pehama dzavo vakazorwadziwa. I think kuti ndo zvakazotovauraya BP because hama dzavo dzavaitarisira kuti zvimwe kuda dzichange dzichizonzwisisa kuti ivo vainge vari musoja ende vainge vakapiwa maorders ekuti vange vachiuraya ende zvaifanira kuti zvinge zvichizogadziriswa nenzira dzechivanhu. But hama dzababa dzakabva dzachizoti idzo dzainge dzisingakwanisi kuti dzinge dzichizoita izvozvo zvainge zvichinzi nen'anga yacho yekwaMutoko kuti paifanira kuti pange pachizoendwako ikoko kumaTebeleland, sezvo baba vainge vachiti vaipaziva pamusha pacho ipapo, plus mavoisi evanhu aigara achitaura navo aiti aikwanisa kuzovatungamirira. Saka kwainge kuine huripwa hwaifanira kuti hunge huchizoripwa. Saka ndo pakatanga kunetsa. Tainge tina vamwe bamukuru avo vaigara kuBorodale, ndivo vainge vaine hupfumi, vakangotaura shoko rekuti saka muchironga tumatare twenyu twose twamuri kuronga, handiti muri kutarisira kuti inini ndinofanira kuti ndinge ndichizoparadza upfumi hwangu hwandakashandira inini neziya rangu ndichiti ndiri kushandira vana vangu, ndoita zvekuenda kunoripira maNdebele. Ndaivako here ini pamakauraya maNdebele acho? Dhilai nawo muri mega. Ndokubva vatosimuka vakaenda kumotikari kwavo zvekare nevana vavo. Vava kubva pamba vakangotarisa vana vatete uye zvekare nevamwe vana bamukuru nana bamunini. Nekuda kwekuti bamukuru ivavo ndivo vainge vaine mari mudzinza, vana tete vakatanga kusimuka one by one vachiendawo kudzimotikari dzavo. Tikangosara teri tega. Zvino n'anga yacho yakabva yati murume handina chandichakwanisa kukubatsira nacho nekuti
mhosva dzawakapara idzi haungazogoni kudziripa uri wega, sezvandiri kuona kuti iwe uri murombo, hauna chauinacho. Hama dzako kunyanya mukoma wako ndiye anga achifanira kuti ange achikubatsira. Saka uri wega handikwanisi kuti ndinge ndichikubatsira. Kubva ipapo baba vangu ndopa vakatanga kurwara zvakanyanyisa, vainge vatova nehigh blood pressure. Baba vangu vakazofa, asi kufa kwakaita baba kwakatityisa. Baba vangu vakafira mumba, ende zvavainge vachiita zvainge zvichityisa. He did not die a peaceful death. Mazuva ekupedzisira vaingorara vachingochema usiku hwose. Chaityisa mukoma ndechekuti izvi vaiwanzo kuzviita masikati. Chimwe chitoi chavainge vakatenga yainge iri toi chiri AK-47 chemaplastic. Vaibva vazvambarara pasi vobva vatanga kuti grrr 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 sekunge munhu akatobata AK-47. Vakasvika pakufa baba vangu vachingoti grrr grrr vachiita sekunge munhu ari kuridza pfuti. Mushure mekunge baba vashaika, hama dzababa dzakangouyawo kuzongovachema, uye zvekare sevanhu tainge tisina mari. Shungu dzababa vainge vakati vainge vachida kuenda kunovigwa kumusha, but vamwe havana kana chavakakontributa. Sabamukuru vekuBorodale vataitotarisirawo kuti ndivo vane mari vachabatsirawo kuti mutumbi wababa unge uchitakurwa. Baba vangu takazonovaviga kumbudzi, zvairwadza kani, asi ndizvo zvainge zvatovapo. After baba vangu vashaika, zvinhu ndopa zvakatanga kuoma. Taitovaona baba vachitopinda pagedhi vachiseka, uye zvekare taitovaona dzimwe nguva vakatopfeka uniform yavo yechisoja vachingoridza pfuti yavo, tichitonzwa kutoti pane pfuti, pane munhu ari kuridza pfuti. Dzimwe nguva tainge tisingavaoni, uye zvekare mumba taitonzwa vanhu vachitaura, but vanhu vainge vachitaura vaitaura sekunge mandevele, dzimwe nguva vachisanganisa neshona. Vaibva vachizotanga kuchema vachiti auya auya auya, vobva vatanga kuchema. Amai ndipo pavakabva vachizotanga kuita sekunge vava kurasika pfungwa. I guess kuti it was because of stress yekuchengeta baba, kurwara kwose kwavainge vachiita nekuzofa vachiita zvinhu zvaityisa kudaro, nekuoma kweupenyu. Saka hanzvadzi dzangu dzimwe dzainge dzatoroorwa panguva yacho iyoyo, vose vakangobva kumamarriages avo in 1 month. Vose vainge vatodzoka kumba. Madzikoma angu vakasiya mabasa. Ndaiva ndiine umwe mukoma wangu ainge ari muCID, akatongosiya basa akatongotanga kutongoita zvekunwa doro. Akazopondwa neimwe mbavha iyo yaainge akabata, akaponderwa kumbare. The worst part started. Vamwe vana vemukoma wangu avo vakapondewa vakatanga kutaura vachibudirwa, but vachitaura vainge vachitaura nechindevele. Izvi zvava kuitika kune vana vose vechisikana. Vanenge vachichema apo pavanobudirwa, vanenge vachichema vachiti siyacha siyacha siyafa siyafa. Ende vana vanenge vachitoita sekunge vari kutotsva zvechokwadi, because vanenge vachitobvisa hembe vachiita sekunge vanhu vari kutotsva ende vava kutoda kutofa. Zvinenge zvichityisa. Ende takanzi kana tikabatsirwa nemunhu wechivanhu tinofanira kuti tinge tichibetserwa nen'anga inenge ichiziva zvainenge ichiita, isingazodi kuzotsipika, nekuti vanhu ava i14 vacho vanomuka ngozi yekumaTebeleland, then neuyo watakarova panguva yereferendum imwe zvekare ngozi. Saka hanzi vakawandisa, vanopanana masimba. Hapana pamukafa makakwanisa kutsipika vanhu 15 at the same time. Saka panguva iyo pakazoitwa referendum, we added more blood to what was already there. Saka taingozvidzawo kuti ipolitics plus tainge tichidawo kamari dzekuti tinge tichinonodhakwa
kutengawo mbanje, but ndainge ndisingatozvizivi kutoti kubatana kwandainge ndaita nevakomana vandainge ndava kufamba navo kwainge kuchazotowedzera ngozi pamusoro pengozi dzainge dzagara dziripo. Dambudziko nderekuti mukoma, hatina mari, hatinawo vakuru vanokwanisa kutibatsira. Pakadai mukoma, ndipo paunoona kuti hakuna kana anoda kuswedera pedo newe. Takatombodzifambira nyaya idzi tikaenda tikanotaura nomumwe chairman. Nyaya yacho yakazongotsikwa tikanzi tichazopiwa n'anga. Takazopiwa imwe n'anga yekuMalawi yainge yava kutoda kutotirombesa. Saka vainge vasingadi ndechekuti tinge tichienda kuMatebeleland tinotsvaka mhuri yacho, because baba ivo mukutaura kwavo vakati vaiudzwa nevanhu ivavo kuti nyangwe vana vako kana vakazoda kuenda tinovaratidza kune hama dzedu. Saka pakazongonotsikwa tikapiwa imwe n'anga. N'anga iyi handifunge kuti yakatombobva kuZinata, yainge iri yekuMalawi, yainge yava kutotaura zvekutotipa zvikwambo kuitira kuti tinge tichizopfuma. Tikaramba tikati toda kubetserwa kuitira kuti mweya uyu wengozi, mweya yevanhu vakaurawa nababa vedu inge ichizonozorodzwa. Saka takamboedza kuenda kuchechi kana kunana Magaya, takamboendako just that tainge tisina mari dzekubhadhara ma1-on-1. Saka taingonamatirwawo tirimo muchechi, but hazvina kubetsera. What hurt the most is that mukoma, kana ndiri seni upenyu hwacho hwandiri kurarama hwakaoma, ndinongoshandira vakadzi ivava vaMandebele. Handisati ndakambogarisana nemushona mukoma. Kubva ndichipinda mumarriage, mukadzi wangu wekutanga aiva muNdebele, uyo wandakazotengera mombe akazonditiza ndikambodanana nemushona. In fact handitodiwi nemashona. Vakadzi ivavava vanobva kuMatebeleland ndivo vandinoda, ivowo vanondida, but madyiro avanenge vachindiita mari, and imiwo wacho ndinotoita sekunge ndinenge ndava kutorasika pfungwa kana ndikatanga kugara nemukadzi ari muNdebele. Ndakambogara neumwe ainge ari mukuru kwandiri ne10 years. Mukadzi iye akandidya mukoma, akandipukuta, akandisiya ndisina kana anything. Makore acho iwawo ndainge ndawana kamukana kwatainge tichigara kumavillages rainge rava kuita sekunge location. Saka vanhu vemunomu vanovaka manje because building material yakachipa. Ndakabva ndachizonotenga foroma dzangu ndikatanga kuita zvekuforoma. Ndakasvika pakuita vashandi vakomana vaindishandira about 6 avo vandaifamba navo tiri zvipoka tichiita zvekurova zvitina. Asi mukoma chakabuda hapana. Mukadzi iyeye mukoma ndakadzidzisa mwana wake kubva ari form 2 mukomana, akati form 4, form 5, form 6 akaenda kuuniversity. Ndipo paakabva achizondiramba mushure mekunge ndatengera mwana wake motikari. Ainge isiri nyowani zvayo, ainge akawana motikari yerent to buy ikoko kuBulawayo. Ndikamupa mari akaenda kanobhadhara motikari iyoyo. Ndiyo yainge ava kutoshandisa achiita zvemushika apa achienda kuchikoro. Vakazondiramba mukoma, zvakandirwadza. Saka ndizivi kana kuinewo anenge anzwawo tsitsi mushure mekunge ateererawo confession iyi, anenge achida kundibatsira. Tikuda help kubva kune vanhu vari registered, especially neZinata, maybe vanokwanisa kutibatsira. But dambudziko riripo nderekuti vanhu ava vari kunzi vanoda kuripirwa. Zvino pakuripa apa ndipo pane problem. Mari hapana mukoma, tinongoshandira vakadzi. Ende zvinorwadza uchinzwa kuti vana vari kubudirwa, vana vasina kumbogara vakaenda kana kuBulawayo kana kuMatebeleland, vanenge vachitotaura chiNdebele, vachitaura zvose izvo zvavakaitwa nababa. Please help kana kuine vanenge vachida kubatsira. December kudai moyo unenge uchirwadza kuti izvezvi vamwe vari kuenda kumusha. Apa inini iro rino gore ndine vakadzi vaviri vandanga ndichifambidzana navo, vose maNdebele. Umwe anobva kuGwanda, umwe ndewe kuBulawayo.
vakadzi ava ndanga ndichivabhadharira rent, kuvatengera zvokudya. I can't stop myself. Kana usati wakambosangana kana kushandiswa nemweya wengozi hauzvinzwisisi. Ndakamboiudza umwe munhu nyaya iyi, akati kwandiri, chingovaramba unongomuramba mukadzi uye zvekare ungogara uri wega uchiunganidza mari woenda kumusha. Mweya wengozi, hama dzangu, rakatoita seshavi rinotogara pauri. Ndinenge ndichitoshandisiwa, ndikashanda handitogoni kutogadzikana, uye zvekare ndinokwanisa kana kutongosangana nemukadzi anenge ari mundevele anototanga kutongotaura neni zvakanaka, tichitotanga kutowirirana. Ndinotonyura murudo, zviya zvekuti zvinenge zviri demonic, runenge rusiri rudo rwuri normal, but it will be demonic. Asi ndinenge ndisingatokwanisi kuzvikontrola panguva yacho iyoyo. Saka kana kuinewo vanenge vachida kundibatsira, mukoma, munokwanisa kuti vange vachikupai mafoni numbers ndozotaura navo mushure mekunge ndaregister imwe WhatsApp. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvinorwadza, zvinopisa tsitsi, asi ngatitaurei navo mucomment section. Manzi baba vacho vakaenda vakanorwawo hondo, manzi yekukura hundi. Ivowo pachezvavo hanzi ndaitofarira zvekurwa ende ndaitoita sekunge munhu akagarwa, hanzi pose pandeinge ndiri dzaingova nyaya dzokungorovana nevanhu, ndokubva vachizosangana nemurume ainge akatakura maposta ainge aine chekuita nereferendum, but ari wekuMDC. Hanzi akazoita mistake akapinda musango, vakamutevera vakatanga kumurova, but hanzi akatemwa nedombo akabva achizovhunika musana. Hanzi akakuvara spinal cord. Hanzi pavakasvikapo hanzi ainge asingagoni kana kufema, akaburitsa rurimi zvekare nemaswanze ainge akavhurika zvaityisa. Vakatanga kumutsika vachimukika. Hanzi panguva iyoyo zvainge zvisingaite kuti urambe kurova munhu, nekuti waizotopandukirwa uri iwewe. Saka hanzi ndakangokika ka1 ndokubva ndatanga kumona mbanje dzangu, ndikaenda samwe hangu ndikatanga kudziputa mbanje dziya, mushure mekunge vabva painge paine vanhu vavainge vainavo vachiita sekunge vainge vachingorasa havo mvura, but vakabatsirawo ipapo pakupondwa kwakaitwa murume iyeye, uyo kwavanoti havatozivi kuti zita rake ainzani, munhu wavakangosangana naye usiku, vakamurova akafa. Zvakaoma hazvo veduwe. Hanzi vana vanenge vachichema, vana ava vanenge vachichema vachitaura nechindevele vachiti siyacha siyacha, siyafa. Zvakangooma hazvo veduwe. Kupisira vanhu 14 mumba, obva wachizotanga kupfura uyo anenge aburitsa musoro kuti atize omupfura. Hanzi baba vakafa vachingoti grrr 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 kuita sekunge AK47. Zvinotyisa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.